mon faro aussi la boumé pour n'a qui va aussi la paire pour nous que tu m'as pas le match en Afrique et en Afrique et à Tchaïsso wakaitei wakatsvakei nekuti dambudziko rinozovapo
vamwe vedu vanozogona kuparadzwa nekushayiwa zivo, votanga kuvenga, votanga kutukirira, votanga kushora, votanga kunyomba vasingazivi kuti aiwa ndezvebandari kuri. Mapurika venu nokuti bandari kure kuti tii takaenda tikasvikapo panofanira kunge paine mumwe achiti ibvai pano, umwe achiti handibvi pano, umwe achiti ibvai pano, umwe achiti handibvi pano. Kana zvadaro yandari kure manje. Mapurika venu. Saka uyai rworwo mune pemucharwimba tinosvika. Zvakanaka. Oh.
murenje povhara komusi wakazoti ndari pakazoti ndari kure pakati njenjenje pakavhurika akapinda wakaita sei sezvataitawo isu nhasi taiona mavhidhiyo mamwe anotyisa mamwe anonetsa kuona tichitaurirwa zvakawanda nevanhu tikati tinosvika harivere zvatasvika pano pandhari kure toita sei mavhurika edu muranda wamwari achingopinda chete wakabva ati no time to waste akati ndauya kuzozodzwa upirista hwani hangu ipo pakuzodzwa kwake waifanira kuzodzwa panogapa asi waifanira kuzozodzwa upirista hwake kana aritari yadii zvino apa pakati ndari kure kwakuni njenjenje kwakuvhurika kwakubva apinda asi aritari yange isatadii muri kunzwa zvandiri kutaura kama zvawasvikawo dini aritari yange isatadii zvazvakanyorwa mumabhuku ese ekudenga pakuzodzwa kwake kuti aizozodzwa kana aritari yaita sei pachidambudziko rakaita manje pakabva pati njenjenje kwakuvhurika aritari isatarii mutumwa asvika imomo haana kuzotsvaka zvekuvakwa kwearitari akati ndizotse zvakadaro anuvere kana wasvika pano pandhari kure kana uine dambudziko raifanira kuzopera pamaunga paista nhasi ngaripere pano ngaivape aritari nhasi papi ika ika nekuti ndo zvakaita mutumwa ka handii ari kuti itaisani angopinda bedzi zvinyorwa zvese unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinochinjwa ka zvekwamajistrit zvinochinjwa zvekwaheadmaster zvinochinjwa asi zvekudenga hazvidii asi patakaimba kuti takariwana simba muna pauro mwazha wechii akachinjisa zvinyorwa zvekudenga pauro mwazha wechii right asi kaipapo manje mutumwa muduku uya kwakuchiona kuti zvauri kuti ndikuzodzeiwe aritari haisatadii zvikanzi wotombodzokera ane mutumwa kwete pano panonetsa kudii panoti pakati ndari kure poti njenjenje povhara saka nhasi zvandapinda ndizodze saka pakaita hondo aritari haisati yavakwa uyo akiti ndizodze aritari haisati yavakwa uyo akiti ndiii ndo zvandataura kuti ndari kure inoreva kuti ibva pano handibvi ibva pano handibvi ndo ndari kure iyoyo mavhurika edu saka zvadaro izvo manje ndoda kuti muteerere ini ndati ndotaura zvekwamai nyasha kwete zvekwamai joni kwamai joni vakatipa template tikatorawo template kuti sadza rinofanira kutanga rakwata rozomonwa tikazomonerwawo rani rekwamai nyasha ndorandiri kutaura nezvaro ini handizvere mutumwa pakaita mheremhere munoziva kuti mudenga hamutenderwi mheremhere hamuna kumonzwa mutumwa achiti kana mobva pano fambai nerunyararo nekuti vatumwa havadi mheremhere mheremhere inodzinga chii pauro mwazha weafrica the angel of africa akaiita mudenga pamusoro pekuti musvike pano zvamurisi pauro mwazha weafrica akaita mheremhere yoruponeso rupi akabhiricha contract yekusikwa kwezunhu kuti tive zvatiri nhasisi kana uchizorwa nesuka irwa uchizeva uri kurwa navo maafrica yedu zvadaro izvo manje mheremhere yatanga mutumwa is a man of his words kana uri muvhangeri anoti mangwana wachinja mangwana wachinja uri muperekedza usi mwengaba muperekedza aite mimba unongoperekedza usiya unoita mimba wozoita iye adzoka kumba kwake apuwa kamari kake kekuperekedza handizvere kana uri musangano weapostori weafrica unoziva zvinodivi zvinoitwa padaro saizvozvo izvo mheremhere yaitsva mutumwa pauro mwazha weafrica achiti handidzoki uya mutumwa muduku achiti dzoka mutumwa achiita noizi yakanziko mudenga kusvika kwazouya mukuru wacho
munoziva kuti pano panyika regai ndikutaurirei language inoshandiswa nevakomana vanoti pazouya monya saka makaona mabhemba akabuda pano bhembe mamonya pano ndobhembe machii musambovavenga vanhu ivavo vaizadzisa chinonzi ndarikure ano hapana kana doubt ndoinonzi chiyoyo ndozvinotondisimbisa kuti tiri murigt direction pandarikure handiti mazviona saka zvadaro izvo regai ndikutaurirei zvadaro izvo joo rakazarurwa manje repanoti easta ndikutaurazve pandarikureka joo razarurwa uya mutumwa mudoko wakabva afara akati ha monyarangu radi nokuti zvava zvisina kumboitwa mudenga kunzi munzi mudenga makakatirwana mudenga maitwa noisi mudenga matadza kuwirirwana pauro majo waafrica achivaka chechipi yamungadai muvhangeri kukereke kwako ukangotamba nayo pamwe nekushayiwa chii zivo ndo yatiri kutaura nezvavo izivo iyi kuti uzive kuti chechi yakakosha zvakadini ndari kure yakakosha zvakadini handizvo here uya mutumwa muduku pakufara kuti monyarangu radivi achingosvika mutumwa mukuru tikanzi ha zvaita sei papi uya muduku ndokuchiona kuti oo panapa ndapisira nokuti zvinhu izvozvo zvaitokodzera kuti udzingwe kana mudenga ukanzwe mugomba mutatiro nenyaya yekonzesa noizi kupi kudenga zvino uya mbakangoti zvaita sei akabva aona kuti regai ndingosairira kwazvapo zvikanzi ndimwazva uyu handiimboona haana kumbononoka nokuti wakageza chii maoko zvikanzi ndiani uyu ndimwazva uyu zvikanzi ari kuti kudii zvikanzi ari kuti ndizodzomupirista hwangu zvikanzi kuweiwe wakomuti kudii zvikanzi ndamutika chimbodzokeraka nekuti aritari aisatedi wozouya kana aritari yadi nokuti kudenga kavanofamba pamwe cheteka zvikanzi nemukuru uya ah ndizvozvo kamwazha wotombodii mwazha is a man of his words haachinje kuti pauya banga pauya dombo pauya chini is a man of his words muri kunzwa kumonya racho iroro kumukuru wacho iyeye kune anotyisa iyeye mwazha is a man of his words anomira mumashoko ani ake zvikanzi kwete ishavangu pano akuudza munyaka pano panonetsa kurini kusvika panoti pakati ndari kure poti njenjenje povhara zvaakangotaura kumutumwa mudoko ndo zvaakataura kumonya racho is a man of his words haachinjiswa nesituation anizvere mukusvikira mutumwa mukuru aona kuti zviri nane kuti kudenga kuchinje zvakanga kwakaronga pane kuti tichinjise mwazha mazvinzwa muri kunzwa chimiro chatiri kukutaurirai kudenga ndo kwakatoita miting yekuti aha zvatingatoita varume ka nyaya yearitari ngaitoshayiwa basa titochinja isu urongwa hwedu pane kuti tichinjisani mazha zvikanzi nemukuru uya mashoko akataura ndo handiri kuda kuti denga ritaure patiri wesu nhasi pane zvatauya nazvo papi zvikanzi nemutumwa mukuru uya zvikanzi yes muzodze mapona zvikanzi nemudoko papi zvikanzi ipapo pachazova kwachi apa ndiri kuti muone kuti imi zvamauya pana haikona kuchatarisa kuti pane zvimwe zvisingachaiti pandari kure vese zvino ivi kana zvisati zvava nesignature yekuti zviitike kudenga pandari kure zvinodini nekuti mutumwa pauro maja weafrica akatokonzera mheremhere pano kuti zvizoita kana tauya handizvo here akatoita zvisina kumboitwa kuti zvigoitika kana tadini handii mapaona ndati ndiri kutaura nyaya yemutumwa pauro mwazha wechi